channel, viewers, welcome to my channel. If you're new to this channel, please subscribe, press the notification bell so that you cannot miss our next video. Kuna vakato subscribe, wadadu kutena nutsigiro wa mnoti pandi, mnoti pasi mbalo utambi chentrambe, chukuta grenya zaka siyana siyana zaza, tunaona pa ma social media platforms zaka siyana siyana. Pango pa Facebook, Instagram, Twitter, kwa nipa WhatsApp, nyayati na wanasi ndia Thomas Chishanjo, yakaita Clapback. Kuna statement yakato na Quinta Delicious, uguti Thomas Chishanjo, ani cut all. So kuzakwa imiswa 1 December, it was World AIDS Day. So kwanga kune kukomemorata nekurangarira zuva iri nekudzidzisana zvakawanda pamusoro pechirwere chemukondombera. So Quinta Delicious, she decided to commemorate it since vaka disclose status yavo yokuti vanenge vanacho chirwere ichi. So mukudaro vaikurudzira vanhu kuti vazvibate vadyiye zvine hutano nezvakasiyana siyana. Saka mukutaura imomo ndo pavakanga vakutanga kutaura chi vanhu vavanofungira kana kuti vakaudzwa kana kuti vakofungira tizozi kuti vanenge vanorwara nechirwere ichi. Saka pakati pevamwe vanhu ava pakazobuda zita raTomas Chishanje. Asi kwekutanga kwacho vaiita nge vari kutenda Thomas Chishanje nekuti ndiye akavatsigira nekuzovasumudzira nekuva introducer ku Facebook ne tingangoti ku social life. Mushure mwemunge va feature pa ma shows ana Ruvene ko parinyatwa nevamwe vakataura vakasiyana siyana. So vaiti Thomas Chishanje nemwe mukomana ari ku based ku Canada of which vanga kanganwa star like vaiti ndivo vakava introduce kupi ku social life ne pa Facebook. So mukudaro manje ndopa vakabva zvendira mbiri vakutaura chi zvakawanda wanda. Pakutaura paipa ndopakazobuda statement kuti chi Thomas Chishanje anoda vakadzi zvakanyanya. Asi dambudziko na Thomas Chishanje tiri kuti chinyi nhengo yake idiki diki vachiti hanzi mukaona vese varume vakapfupika pfupika nhengo dzavo dzidiki dzidiki tisingazozoti chakadi chakadini asi ndozvaita se zvaitaurwa na Quinta Delicious. So zvinoratidza kuti Thomas Chishanje uya akaita se anofanira kunge akaiona that post achibva aita se achibva azofunga kuti sega ndipindure. Of which zvaita nge aneka kunyomba kana kuti ane kufungwa kwake semunhu anga atanga di kutanga kudim. So nyaya iri panapa yakanzi socialite Thomas Chishanje is claiming back at the queen of the entertainment Tadelicious for the video she did accusing Thomas of having Kadora of being an womanizer. Tadelicious did praise Thomas Chishanje for helping her for getting famous on social media when she was starting out. Thomas Chishanje posted the post iri pazasi up achiti izvi ndo zvakazopindirwa manje naThomas Chishanje zvikanzi wakamboona kuti kana ukanyanya kupenga unopedzisira wakuona kunge munhu wese anopenga kana ukanyanya kurwara otongoona senge munhu wese anorwara wese kana uine kadora wakutongofunga kuti vavhuri vemagaba ebhinzi vanakawo kadora. Ando mashoko akazodi azopindirwa naThomas Chishanje. Tisingazozivi kuti vavhuri vegabe bhinzi apa. That statement inoda kuti Thomas uyu ari kuita he's an opener here ku I don't know. Ipapa handizodi hangu kuti mashoko angu ndoti ndozonzi ndataura zvisirizvo. Asi ndozvakazodi ndozvakazopindirwa naThomas Chishanje. Mushure mekunge Quinta Delicious varivo vambotanga kushorobodza zviri mukati mei. Menhumbi dzaThomas Chishanje tisingazozoti ivhesheni ndeyawo here musoro mawo o pane kwawakazviona kana kune kwawakazvisikazi pane munhu akavaudzo nekuti we all know tese kuti Thomas Chishanje akambodanana ne certain girl tisingazodedi kutaura nemazita evanhu of which kuparadzana kwawo hana kunyatsoparadzana zvakanaka and takazoona Tadelicious ari yanga kuita nge muyananisi panyaya dzacho idzodzodzo nekuti pane mamwe maaudios akatumirwa nani naTadelicious achitaura nemusikana yeye. So tisingazozoti musikana ndiye akazenga kuvapakuriro here kana kuti ivo ndo vai sekutaura kwavo kuti hanzi vanhu vesevapfupi vanhu vakapfupika pfupika ndo mamirira zvakaita mukati mbembatya dzavo tisingazozivi ipapo. So ndonyengeta kuigira muzuva ranhasi. Murambe muchingotitsigira musakanganwa subscribe by notification bell so that can tell dzimwe nyaya dzatiita kunzwira tichingoyamba chingokwigira mosikira zvakanaka.